pane vamwe vandakasangana navo kuairport vachitodzika ndege navo vachitaura kuti kukura kwedu takakura tese asi tiri kuonana taonana mundege vachitoti tichauya kuchechi nemuswesana. Vane vanhu vanenge vachivada kuti vanzwewo nekuti vanopona nezvekuravo. Naizvozvo vanhu ivavo ndinovagamuchira nemufaro kuti aiwa tiri tese kuti vave pano tiniwo. Naizvozvo tinokugamuchirai tichikutendai kuti ngatinzwei pamwe chete. Mwari wenyasha ave nemi akuitirei zvakanaka. Evangelist tinokufarirai tinokugamuchira muimba yaMwari muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Vanondifadza kuti unofanira kutaura kwakanaka. Pane umwe anofunga kuti vanozviziva, baba vanozviziva kuti ini ndoda mabhuku. Vanozviziva, but unofanira kutaura. Mwana anotaura, kana uchitaura kuna baba vanoziva kuti uri kuda kupona uye uri kuziva wauri kutaurira. Saka vakaona musuya vachitaura kuti akaponeswa Barnabasi nekuda kwokuti akanga ataura nemuromo. Pane vamwe vanofamba mazuva ese, especially youth, munogona kufamba muchienda kuoutreach muchinoita zvamungaite muchiparidza, but ukasangoti ndinokuda unotorerwa nevanotaura. Kutaura kwakanaka, you should have to talk. Uzikanwe zvaunoda. Munoziva here kuti mvura iri stagnant, iri poisonous. Munhu anogara akanyarara ari poisonous, asingabudise zvinhu mukati make. Nekuti paanoramba akazvichengeta naiye ari kuzviuraya. Unofanira kutaura. Kutaura hakusi kurwa. Aiwa kutaura. Kuti baba ndinodawo kuti ndive muparadise nemi nhasi. Vanobva vaona kuti anoziva kuti ndine authority. Baba vanomira zvakakodzera. Kana wenyama achitaura kuti mwana wangu uyu atimhanya mwana achikona anoti baba une zvekuita uyu, anoziva kuti mune simba rakakura kupfuura rake. Saka munorwira venyu. Tauya kuzorwirwa pano, tauya kuzosangana naMwari watinoziva kuti anopedza zvose. Saka kutaura kwakanaka. Ngatitaure mashoko atinoda kuna Mwari wedu vanopindura. Kune vanhu vanoda kuti ndinzwe. Muna anasekuru here nanagogo variko here? Sudzaimo vanhu vaMwari, ndinokuremekedzai. Simukai pamugere ipapo, simukai mumire. Vanagogo naanasekuru, simukai henyu, ndinokuremekedzai. Chandiri kutaurira izvo vanagogo naanasekuru, vanasekuru handisi kuvaona, but vachaitawo havanasekuru mangwana wasumuka. Vamwe sekuru, umwe wacho sekuru ndari kuno, umwe sekuru akamira kuno. Munoona vanhu ava here vanoda kuremekedzwa pamusoro pekuti gogo nasekuru vakaita kuti vazvare baba namai vakazvara vana vedu vari kuteera. Vana vedu vari kuteera avo vanoda kuziva kuti tine vanhu vakuru vanoremekedzwa. Apa vanagogo tu vari papa ndakuhoma garai zvedu tikuona itu muri vanagogo mese. Kubata kudonzva hazvine kuti wagogo. Chandiri kuti gogo ndechekuti pane muzukuru akaita kuti akazvarwa nemwana wakazvarwa nemi. Saka tikatadza kuti Sunday school yedu igoziva kuti kuna anasekuru nanagogo, tiri kuvauraya nekuti mangwana vanongota pagara hakana basa. Chimbuya chiri kundipingaidza mani. Munokurirwa kuchengeta harawa dzenyu nemaisiti inoti hamumire mukiro. Kukurirwa newehealth, kukurirwa nekupirwa vanhu venyu girani nevanhu imuripo. Hazviite ndereke basa renyu ndereke. Basa renyu ndereke rekuona vanhu ava. Ndavasungurira izvozvo vana mama
enda kuti Mwari vari kuchengeterai kuti vakuru vagorarama zvinofadza ramangwana ravo. Ndikunovapa gwara kuti vazive kwavanoenda. Ngativarerei maoko vachigara pasi. Thank you. Kuramba zvako but nezuva wakanga uri mudiki nhasi wachembera. Uri kutokura. Saka ukaziva kuti uri kuita grey hair iyi iri kuuya yauya kuna varazai pauri inouya. Saka ukanga wakanganwa vachakukanganwa vafanira dika. Haleluya. Yewo. Ndo zvatinoita tinotaura nekuti tinomboziva kuti ramangwana renyu rinoda kuziva kuti muri kuendepi. Hatidi vakuparadza nguva. Ngatichisimukai netsoka dzedu. Ngatisimukei. Takudaka kunzwaka zvatafambira. Tipiwe shoko rinoraramisa. Imi vanhu vaMwari munoziva here kuti ukaona matsikwa muguta musafare muchiti ndimi chete matsikwa nevasina kuuya pano vatsikwa. Zvino kana imi mukachengeta shoko ramunenge mapiwa Mwari vachakutukana. Ngatienderei neshoko iri. Vamuparinga vana kumbouya kuno kuti vagodzokera pasina munhu ararama pana. Vafambira kuti umwe neumwe agopa testimony. You should testify nezuva iri nemazuva matatu ayo 26, 27 and 28. Haende yega mazuva ino community ino ichashandurwa. Nometa mukufunga kuti maizvita muri pasi perufu iyi zvaibuda taizvinzwa panzapo. Kunyange pasina kuuya nezuro ndaitonzwa kuurazvo. Saka munamato wako unonamata uri mumba makafarwa unosvika unopedza nyika unopedza kuti pasi rose. Ndosimba raMwari. Praise and worship. Mungotipa one stanza munhu waMwari achinotsutora chino nekuti tiri kuda kudya kwomweya. Tiri kuda kudya kwomweya. Munhu waMwari nzvimbo yatova yenyu ino inda kutoburuka pano handichada kuitambisa. Thank you. Dita, ire,
pano mwari wakanaka rikaikukwasekereke mfarama Jesu. Amen. Ndiremekedze the board of elders, mutungamiriri wese panzvimbo ino, fundisi vese vari pakati pedu. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuitirei nyasha zvikuru. Ndikaiwo ndiremekedzewo zvakasarudzika mufundisi Razanamai muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Chada tuerenge shoko raMwari kubva kubhuku yaMark, Mark from verse 3 to 9. Mark 14 from verse 3 to 9. Tichaverenga bhuku yaMark chapter number 14 verse 3. Zvino wakati ari paBhetania mumba maSimoni wemaperembudzi agere Zvino wakati ari paBhetania mumba maSimoni wemaperembudzi agere pakudya, mumwe mukadzi akauya nechinhu chebhatesa chaiva nechizoro chenadho chakanakisa chino mutengo mukuru. Akaputsa chinhu chebhatesa akachidurura pamusoro wake. Asi vamwe vakanga varipo vakatsamwa pamwoyo yavo vakati, kuparadza ikoko kwechizoro kwakaitirweiko? Nokuti chizoro ichi chingadai chatengeswa namadhirari anopfuura 300 akapiwa varombo. Vakatsamwira mukadzi. Asi Jesu wakati, muregei, munomutamudzireiko? Wakatiitira basa rakanaka. Nokuti varombo munavo nguva dzose. Nguva ipi neipi yamunoda mungavaitira zvakanaka. Asi ini hamuneni nguva dzose. Wakaita paakagona napo, wakagara akazodzera muviri wangu kuvigwa. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kwose kunozoparidzirwa ivhangeri panyika dzose, zvakaitwa naye zvichirebwawo vamudangarirewo nazvo. Tinotenda zvikuru Mwari wakudzwe. Rugwaro rwaverengwa pano rune chekuita challenge, dambudziko rakasimuka mukushumira Mwari. Kune mukadzi wakava nechizaruko, wakava nerevelation ndokuuya neperfume kuzozodza Jesu. Vadzidzi vaJesu vanhu vari mumba, vateeri vake havana kuitirwa zvakanaka uye zvakanaka zvanga zvaitwa nemukadzi uyu. Zvonitaridza kuti munhu wekunamata Mwari panoda kuti munhu agone kukura pakunzwa uye nekuziva, nekuda kwekuti nedzimwe nguva unogona kunge uchida Mwari but nokuti usati wakura mukuziva uchitodzorera basa raMwari mumashure. Vanhu vasina kufara vanhu vanotenda muna Jesu. Vanhu vasina kufara vanga vari mumba wevadzidzi vaJesu hazvina kuvaitira zvakanaka. Asi iye Jesu wacho ari kunzwa kuti tiri kuitirwa zvakanaka. Mukadzi waita chinhu waita chinhu chakanaka kuna Mwari. But kune vanoteera Mwari uyu vasiri kuitirwa zvakanaka. So hondo yakadaro, matambudziko akadaro mukunamata mukereke arimo. Nekuda kwekuti I just love to download them examples are intangible. Kuti tigone kuopena mind kunzwa zvakunatsotaura panapa. Jesu ari kuda zvaaitirwa. Vateveri vaJesu havana kufara nezvaitwa. Pfungwa yavo haisi kunyanyopikisa from the negative side. Aiwa kuti perfume inodhura dai yatengeswa, mari yaunganidzwa tanopa vanoshaya. Pfungwa yavo ichiri pagiving, but hazvisi kufadza Mwari ivo vachitaura nauye giving. Zvoreva kuti hapasi pese panotaurwa right message pa right time.
pamwe pacho panotaurwa right message wrong time. Nokuti nyaya yekupa haina kutomboipa. But pavataura kuti dai perfume yatengeswa yapiwa varombo, Jesu ane zvaakutsanangura kuchechi yake. Nokuda kwekuti vanhu vagara vanoda good message, but vasina kukura pakuziva kuti is this good message in the right season or the right time. Kupotsa mwaka kana kuti nguva kunoita kuti chimwe chinhu chakakosha chikaitwa munguva isiriyo chiluze value kana chikunyime maresults awaitarisira. Mienzaniso tiri kuchikoro, mama wangu waigara vachinyambira kuti mwanangu kwawakaenda kuita serious. Ona mai vako ndinodhamusika, mai vangu vachitengesa madomasi. Ona ndiri kuswera ndichitendera netswanda ndichitengesa madomasi kuti ubudewo zvakanaka. Verenga start ita serious, handidi munhu anomitisa manoverano. Tinika muzukuru pano, toda kuti munhu aite zvechikoro. Vakaramba muzukuru. Ndabva kuchikoro, ndakunyika, ndakushanda. Vakadzoka futi kwandiri vaine chichemo mwana. Saka ndinofa here tisina muzukuru. Kuchemera ndovanochema neprogramu iyi. But izvozvo vanotochemera programu yacho futi. Kune munhu umwe chete wakati handidi, apa vanoti ndinofa here tisina muzukuru. Kuda kuti chavagona kupatsanura pane time. Pane nguva yekuti dai ndakazviita vanhu vasingafariwo vachizvino. Nokuti panguva iyo hazvina kufanira, vane zvavari kuda kuita izvozvo. So munhu akasaziva kuita chinhu munguva yakafanira, unogona kuita chinhu chisina maresults, chisina pundutso, icho chichibhadhara vanhu, chichipa vamwe kusimuka, nekuda kuti munhu wapotsa nguva. Baba rangu roti chimwe chimwe chakanatswa munguva yacho. So mukadzi uyu zvauya kuzoitira Jesu, zvafadza Jesu, hazvina kufadza vanotevera Jesu. Saka muchechi zvikwata izvozvo zvinogona kutowanikwa, zvinonyatsotsanangura kuti apadenzedeyapadeni vachitaura zvakanaka pazvisiri munguva. Dai yatengeswa tanopa varombo, that's giving, kushumira kune vanoshanda. But Jesu nokubva ati aiwoka varombo ava munavo nguva dzose. Kudati nhamo yenyu haisi pagiving, iri patime panguva. Gonai kuisa value pachinhu chinofanirwa kuita iko zvino. Kana uri mumba mukapinda nyoka, chaunofanirwa kutanga kuita kudhila nenyoka iyoyo. Usati watsvaga kuti yapinda nepapi, nokuti kana yatopinda urati munopindika. Kuwesta time ungotsvaga kuti yambopinda nepapi, unotorumbwa ukatofa. Zvona kuti chinotanga first things first, kudhila nenyoka yacho. Kana tikaita one week tichitsvaga kuti yakapinda nepapi, hasina kuna problem. Nekuda kuti tagona kushanda nechinhu chinofanirwa munguva. So mukadzi chinhu chaaita manje hachinobvira chaparidzwa, ndopamwe pane challenge. Unoziva kuti ukakura muzvinhu zvaMwari, pachitoparidzwa kudai munzwa nyaya dzakawanda, ndipo pachawa nyaya wanda. Munhu kana akura ane mamwe manzwiro nemamwe maonero nekumwe kutsanangura. Mai vangu vaiti baba pakwaenzi kuita musikanzo, vanga vasingatauri, vaikutarisa. Wega waitoziva zvazviri kureva kuti pacharohwa Mulungu kana vakaenda. Asi havatauri kuti ndichakurova, vanoti washereketa ubva uko kudai. Wega unoziva kuti chachaya. Kuda kuti ndatokura manje, zvokuti kutariswa imeseji. Kana munhu akura, even kunyararirwa kutaura. Ukamhoresa munhu akasakudaira, adaira. Ane madairo aarikuita kusiyana nemi. Kana kukura kunokonzera munhu kunzwa zvinhu zvisingazwiwi nevanhu vadiki. Kwedu kunomboshava kunoitwa zvemagadheni so ambuya vangu vairara vabika zvokunodya kugadheni, mamwe taiswedera kumagadheni. Saka seboys takawanda taizorara mukicheni imomo kune mapoto, ainge neyambiro yavo zvamuri imi mogozodya nyama. Zvazvinoreva manje ndezvekuti musadya, but zvavataura vati zvamurimi mogozodya. Imeseji inonzwisiswa nati kurei kuti aiwa ndokuramidzwa kwacho kuti zvamurimi mogozodya ndokuti musadya. Asatoonera kuti ukanetsana nemunhu akati ndozvawandiita Mwari wakukomborera, undozvata kusukomborera. Ukazva munhu ati Mwari ave newe zvagamba. Yeta udi here kuti Mwari ave
But pale pekuti unakakudao unozaka abaki kunovesa na mwali wacho kuripotera na kokawanda so ndo zvawaita mwarawe ni unozinotaura sori kana tidaro iwatodzuvira mwari wako chema chi unakuwani mamwe manzwiro kuti munhu akukurire nekutaura ikoko unotukwa but wakawandirwa so mukadzi uyu zvaari kuita mumba umu chaite kuti kereke isafare pane zvinhu zvaagona kunzwa munyika yemweya zviri natural ndezvekuti munhu kana aberekwa anopiwa zvipo inonzi birthday present. Hakuna munhu anopiwa birthday present nokuti munhu wese ari kurwara nda kudikava. Hakuna waona munhu akazviundira ari kurwara wobva unotenga kofi inoti tari nechipo chedu zvikazofamba uneimwe nzira komana uzongoiswa mukatuka unototanga kuiswa uri iwe anotopora munhu yakakurowa ukapinda iwo munomutangira waiboshishiwo chake akusirufu. Saka zviri common zvakajairwa Mwari kupa munhu zvipo zvekuberekwa kwete kupa munhu chipo chinongedzera kurufu. Saka Jesu akabata kuti zvaitwa nemukadzi uyu, she has done this in preparation of my burial. Kureva kuti haana kuita zviri common zviri natural. Tine vanhu vakura muzvinhu zvaMwari zvokuti vanoita zvinhu vasina kutumwa pasina kushumirwa but anonzwa mahari kuti pano pane chikamu chinoda kugadziriswa panapo. Saka ivavo manje vakasiyana nevanhu vanoda kutanga vaudzwa. Kune vakura zvokuti vasina kuudzwa vanoita zvavanofanirwa kuita panzvimbo zviri kudiwa. Gogoita kuti ukasataura hakuna chinoitwa. Mukurarama vadiki ndovanoudza mwana kuti todai ukakura unotozva kuti handifanira kudai zvoti kukura kunoita kuti ugone kunzwa kumwe kutaura kwaMwari uye neimwe nidhi muimba yaMwari yaunofanirwa kugadzirisa iwe sedunga munhu pasina akutsvetera kana kukukumbira. So mukadzi uyu haana kukumbirwa perfume yake but aona Jesu ndokubva apinda mumba memumaomenzi mumba maSimon the leper. Simon wacho airwara nemaperembudzi but handamudzwa kuti Jesu akamuporesa. Akapinda mumba memurwere for the first time. Jesu kupinda mumba memurwere ubva musiya akadaro. Maitonzi mumba maSimon the leper. Ashanyirwa ndiSimon ari kuuya nechipo muenzi. Mukadzi amene kwaakabva ndokubva auya mumba maSimon kuda kuti Simon haana basa nezvauya mumba. Unozati vanhu vakawanirwa nyasha dzekuti vanotamba nenyasha dzacho. Muenzi auya anoporesa. Muenzi auya ndi Jesu but Simon handinzwa achiita chinhu kana one. Kune vanotozouya kuti atauya kuti mboshumirawo muenzi wenyu ari mukati kuda kuti dzimwe nguva unogona kuva uri pedyo nezvakanaka but usina muono wechinhu chiri available zvokuti vari kure ndovanouya kuzotora nyasha zvezvinhu zviri pedyo newe. Kuva pedyo nechinhu usina meso emweya unogona kutoshayiwa blessing uri pedyo nazvo. Saka vanotaura kuti usaziva kufa. Unoita nhamo ugere pane rugare. Ini ndakaita grade 7 1987 ndimugara musha patosimuka akasekuru paina zokuti nyare tiri mukategori iyo kuwashaka nemuzukuru ino itoro sekuzvisho 1987 maiti yaita united content so name any 2 countries musadhak dzine diamonds ndakanyora Zimbabwe ndikachekerwa but Zimbabwe haina madiamonds. Kurati mabhuku edu aifanwa mambo nemamadhofu akatendwa muzvoshasha. Izvozvi pandaifanwa kutoita C ndakaiswa D nerimwe dofu kwete nomwe ticha. Vanga vasiri kuziva kuti tinawo. Saka pamwe pacho zvinhu zvauinazvo unogona kusatoziva. Wotorarama life yedofu iwe uri shasha. Simon muenzi auya mumba mako ane rekodhi yekuporesa vanorwara but handina kunzwa Simon achitaura naJesu kwakunyararira anoporesa auya mumba. Kumwe kunyarara akubhadhare kunyararidzwa nemweya yetsvina kuti pane paunofanirwa kutaura zvinhu zviendeke. Simon usarambe wakanyarara kana uri murwere. Jesu iwe anoporesa.
ndoda kuti utamushanyiwa wacho hatachakutokuziva ashanyirwa muridzi wemba kana wani chaakaita. Ndakazoti kune mukadzi akazouya mumba imomo ndokubva atanga kuzodza Jesu perfume. Bible rakurati she broke the alabaster. Wakaita bhodhoro rekupwanya. Kupwanya yaiva picture yekuti handina kumwe kwaichada kuenda nayo. Murume uyu wandaona ndakumushumira nemoyo wese. Handichachengetera mumwe munhu but uyu ndiye chete muupenyu hwangu. Nokuti dai akavhura bhodhoro rake reperfume akazozodza, kuvhura isaini yekuti pane zvakuda kudira novhara nochengeta. But kupwanya kuti aiwaka hakuna mumwe kunze kweushu. Hama dzangu pane kunamata kune malevels. Pane kune kadiscipline kwekuzvibata kwekuzvinzwa so. Kogoita kunamata kwokuziva kuti wandakunamata manje. Kwaakandibvisa nezvandanga ndiri. Handidi control nemasystems evanhu. Kana ndakunamata Mwari, David mbiri yaakaita yanga itori yekutamba kudarika kutonga iye ari mambo. Bible inorekoda kutamba kwoumwe mambo. Iwe hausi mambo, hausi sabhuku. Hautami, kana makansela haupo. Mungu ndokumbira ngatisongei kana. Ngatimbirei kamari. Ngatitamburisha kunyenketedzwa. Chikonzero haumuzivi. Ukamuziva une maitiro ekuti tisu tozokutaiwa zvakwana. David akatamba zvekuti adzimai vakanyanyira murume kuti David kwakanaka here. Ndokubva ataiwa ndarangarira Mwari kwaakandibvisa. Asingakanganwi kwaakabviswa haana mumatesa wavanhu vakakangana. Sina mufanana izvo. Vamwe vakatopinda kwete nepabhodha nekuseri kwacho. Kuno munhu kwatainzana kuti tiri muno but mawiro chaicha tikada kuti uya kutaura kuti wakauya sei. Vamwe mawiro acho haatauriki. Vamwe generation yaidzinirwa mafoni hanzi vanhu vangodzinirwa mafoni. Ngoti ndasvika mafoni achaita. Asi hauna kufa uripo, Mwari vakakuchengeta nyasha dzikaipo. So kana yangu yekushumira Mwari unorufa mukwenyu. Imwe control kamugadiscipline kamunenge kakuzvibata kakuzvinzwa so ndokwawakutoruza dzimwe nyasha. Kune zvaunoitirwa naMwari nekurumbidza kwete nekukumbira. Emunozake kurumbidza ndonzira hombe inodarika kukumbira. Ndaitaura nezuro ndikati matendero anotambai vangu ukaenda ndikakurosa ndikashonga so zvinokutuma kuti next time chembere nokukwadza tushoma so but vanonetemba soko kamugari kure nemoto soko ona muchembere nokukwadza kana chitotenda masambaya ndikazouya neRoy Boys anokuwara muchembere uyazoona kuti matendero ari kuita ane zvimwe zvaakude. Mukadzi akauya neperfume haana kutumwa nechechi, haana munhu akamutuma, perfume yaitova yake, haana kukumbirwa but akazvinzwa. Pane chinhu chaakanotisa ukaverenga zvakanaka muvision inoti she was a prostitute chaitova chifeve perfume kuna Jesu. Chifeve chimunhu anoita research but pane dhei raakaona mumwe murume anonzi Jesu achiteerera vanhu vamwe varume 12 ndopakatonoti varume havanzoteerera zvisina basa. Kana varume vachiteerera vakadzi kana this time vasiya kuteerera isusu vakuteerera uyu murume tinoti murume ndiye anesi manje. Kana varume vasiya isusu vakuteerera uyu ane nyaya irisechi yaakaita. Ndokubvaziva kuti vamwe varume ndinospraya perfume kuti vauye pandiri but uyu ndomuspraya kuti ndiende paari. Ndokubva uya pana Jesu akatanga kuzodza Jesu perfume. Hazvina kufadza vanhu vanotevera Jesu. Yekunamata guru ndeyedunga munhu. Unogona kuita chinhu chinofadza Mwari but choregera kufadza chechi. Ndinokuudza unosara nekuchechi hakusi kudenga. Thank you. Amen. Vamani daroshwa, tinopinda tese vamani daroshwa, hakusi kudenga ka. Mukadzi haasi kupikiswa nevanhu vekunyika.
vaitotevera Jesu vacho ndovakatoti perfume iri kutambiswa pane pekuti ukashumira Mwari ukamuona vaiti mwemushi wai nekuda kwokuti mashumiriro awaita pane zvauda kuitirwa naMwari wacho. Amen. Akazodza Jesu perfume hakuna munhu akaombera maoko vanhu vakatobatikana ukatarisa kuti vachindiremekedzawo vachikuita zvakati nokuda kwezvakaita izvi ndo vanonzi vanhu unoita kunga una zvawaita unenge uchataudza kuti hamusikondowe zvakuita unoparidza waparidza a very powerful message hakuna unoombera usvika pakuzwa vati tipei chipo chokuombera unotozvakumbira tipei unozovatima muombere asanomudza mushumira anodaro kuti chimbotipai chipo chiwanizati kuombera kwacho kwakutonetsa kumbira achitorindwa kuti riri kurohwa but toda kunatsaudzwa kuti chiombera ka muchechi mune nyaya. Mark chapter 2 vanhu vakauya nehama yavo vakasvika vakazara vanhu Jesu achiparidza Luka 2 hama iri kurwara ndaitarisira kuti vanhu kana vari muna Jesu vane tsitsi nevamwe vaifanirwa kusunduruka padhoo kuti vapinda poiswa naJesu bhabha rinoti vakatadza kupinda nekuda kwevanhu. Vanhu vacho vari kuitei vari kunzwa Jesu but havana Jesu mumwoyo vauya kuchechi but rinoparidzwa naJesu harimo mavari saka hapapindiki iye ane munhu ane problem ndaifuati vanhu vanofanira kutaiwa akapindikapindi Jesu anokatiwa saka hapapindiki mumwe mikana haivharwe kunyika inovharirwa kuchechi mumwe mikana muupenyu kuchechi paifa vanhu kudaro ananiana Safira vakafira kuchechi kana zvekutanga unofira muno kutoti ndomune hama dzangu hamadzichanisumudza kuchechi kwakafanana nekuchipatara. Kuchipatara varwere vamwe vanonoka kupora vanonoka kudaira mushonga anoita makore arimo but haasi kuchinja. So vanhu vauya nehama mumba hamupindiki muna Jesu vainga Jesu vari kunzwa Jesu havasi kupindika kusvika vanhu vakapaza rufu. Baba rangu kuti ndobva vadzikisa hama yavo pana Jesu nosaka vausingapindike havasi pana Jesu nokuti pana Jesu panga pane space pavakapaza rufu vakadzikisa hama pana Jesu unati vanhu havanga vari present but vanga vasiri in his presence. So munhu asina umwari anongopinda chechi akafanira nemunhu wepanze nokuti kana umwari huripo kuremekedzana kunoita. So mukadzi aiva kuzoita chinhu chakanaka but the disciples were not happy. Tine vanhu vari discouraged kuti vanhu vanoti havatendi ndaita kana uchiita zauti ndiri kuitira Mwari kana uchinamata zauti wakainga Mwari nekuda kwekuti ukateerera kuti vanhu vanoti kudii kune vanhu vasina kutumwa naMwari but vanogona kukupindura. Muridzi weperfume ari kufara kuti ndikuzodzwa but James, Peter and John vanoti kutambiswa havaitirwo zvakanaka nevamwe munhau dzekunamata havasi kufara kuti zvaitwa kana moni vashumira Ishe wedu aita zvakanaka mukadzi uyu vakati aiwa kubva kutambisa dai perfume tatotengesa panopanherera. Jesu ndokubva ati pane chamakupotsa muchechi kuunderstanda time ini hamusi kuzova neni nguva dzese varombo muchange muinawo nguva dzose saka zvaitwa nemukadzi uyu agona in preparation of my burial. Jesu aitoparidza kuti ini ndikafa nezuva retatu ndichamuka. Ukaverenga Mark 16 Bible rinoti on the 30th day zuva retatu vanhu vakaunganidza zvinonhuhwira ndokubva vaenda kuguva raJesu ndokusvika asiku igiving isina maresults yekupodza time. Pavakaunganidza zvinonhuhwira vachida kunopa Jesu vakasvika asiku. Ende handazozwa kuti vanhu vakazozorwa perfume unongonyura zvakadaro handambozva vachizorerwa vanhu vakakulecha uizwa uparizva tikuenda kuora Jesu kana mapotsa zvaaitaura nokuti iye neshoko rake zvimwe chete. Kana akati nezuva retatu ndichamuka mukangoenda zuva retatu mosvika akamuka harevi nema. Saka kuti chechi yakakundwa kuita nechifefu
ndine nguva dzandawitnesa zvinhu zvakadai kuti Elisha munhu waMwari pane paananzi namwachigara mubako kunge kulokesheni kusina munhu kuti vanhu vanosvika pakusada munhu waMwari but Mwari haaregere kuda munhu wake. Ndokubva Mwari vaisa muprofita paprogramu yekufigwa nemakunguo munyika ine vanhu. Pane nguva yokuti ukaregera kuitira munhu waMwari, Mwari haaregere kuitira munhu wake. Anotanga kusupplywa nevanhu vausingazivi, vasingatombotendi, vasinganamati. Zvokuti wega unozvishaya kuti but uyu munhu haanamati hatipindi naye, sei afunga kuzoshumira kukereke kwedu. Mwari haapererwe. Perfume yakazonzwa Jesu haisi yechechi. Yechechi yakanonoka kuuya pane Mark 16 vakatosvika lamuka yaakatowanda ndeyekunyika. Mwari ai kuti nyika ichati kuuya kushumira Mwari. Saka munhu hausomudzo munhu achitanzi ninga hana mate but anobudirira wani, ninga hana mate but anobudirira wani. Secret yekubudirira haisi pachurch attendance. Ndekuti atepi the grace neruziva zvekuita. Vazhinji vamunoti havana mate havapinde nesu chete. Kunamata ndakamudzwa kuti kuita vane zvavanoita. Kwamuri hamuti giving, kwamuri hamuti offering, hamuti tithe. Kwavari vanoti donation, kuna Mwari giving. Pasoro kuzoti yakadonetwa nana Bill Gates, yakadonetwa nana Ningi. Kuti donation kutaura kwedu tinovatsvinyira nokuti havapinde kuchechi. Dai vakazviita vari kuchechi maiti vari vapa offering. Kuna Mwari hakuna donation, hakuna offering, hakuna tithe, kune giving. Amen. Thank you. Utaona kuti kune chifeve chiri kushumira Kristu mutendaripo. Amen. Chechi ikashaiwa chizaruko, Kristu anoshumirwa nema-outsiders, isu tiripo. Makunguo waakupa muprofita chingwa munyika ine vanhu. Mukana weropasadzo uripo, but kereke ikashaiwa meso emweya unodarika. Amen. Thank you. Chimwe nechimwe chakanatswa, so mukadzi wauya kuzoita zvinhu sinobvira zvaparidzwa. Kuti ane manzwiro akaita mumwoyo make, auya kuzoshumira Kristu. Jesu ndokubvati kwese kuchaparidzwa vhangeri, kwese nyaya yemukadzi uyu ngaitaurwa in memory of her, mukurangarirwa kwake. Mwari when is jealous God, haadi glory nemunhu. Vhangeri ndezvidzani kutiparidza Kristu, but Kristu wacho ndiari kuti aiwa iyi yatotamika imanje inoda kuti iparidzwe futi. Amen. Iyo iyi takanzi tinofanirwa kuparidza Jesu uye kuparidza mukadzi yenyu. Kana waneverenga zvakanaka rati kwese kuchaparidzwa vhangeri, nyaya iyi ngaishumirwe in memory of her, not of Jesus. Sei Jesu achida kuti nyaya yemukadzi uyu iparidzwe, tombocheka yemuchinjikwa toparidza yemukadzi uyu. Yemukadzi uyu ine nyaya inodhifita nhamohombe inonzi poverty. Nokuda kwekuti Jesu paati varombo muchange muinawo nguva dzose, ari kuedza kuti urombo nguva dzose hunogadzirwa nevanhu vanotadza kuwana maopportunities. Nokuti mukadzi yeopportunity yawana, chechi ichaishaya. Chechi yakaitawo giving isina maresults. Mark 16 vakatouya nemaspice nezvinonhuhwira, vakasvika Jesu amuka asiko. Ndosaka Jesu ati ndo panobva urombo, kuti zvakanaka munoda kuzviita panguva isiriyo. Tatadza kuva nemeso imwe yekushanda nemikana iri available. Saka wakaipa kana kukurwisa hakutadzise kupa, anokutadzisa kupa munguva yakafanira. Bible rangu nagarisi zinoti, as long as the earth remains, seed time and harvest will not cease. Seed time, apana kuti seed and time. Kunati kana uine mbeu understand mwaka. Kuti ugone kusvika ku harvest. Ukaita mbeu ukasaziva time, nguva yechibage ukasadyara chibage ukanodyara munguva isina yechibage chinobuda but hachikupe yield yakafanira. Time in effect inocontributa payield pachinhu. Chinhu ukarwara ukaenda kuna chiremba wandarwara serious, anokuti mapiritsi aya unonwa Tuxen, Tumuscat, Tumamin. Paari kuti Tuxen, Tumuscat, anokuti katime kaunenge usina kunwa kanocontributa. Time pachayo ine healing effect.
Saka uchiona huko kuti mwenye wanaita ndakunoise 6 to 7. Kama mrocha kanyanya chuma skati chuma le ndakunoka 6 to 7 kwa keke. Unore mwana shujili haiti zinokuraya. Amen. Inenge ya overdose. Your system pale kuti uhile inopesera yale problem. Amen. Because utadza ku understand. Amen. Varombo mchange mina unguva dzose. Azvino kuti Jesu anoda varombo kana anofarira urombo. Urombo haufariri. Pari kuti mchange mina unguva dzose. Ari ndo pane secret ye breakthrough yacho. You need to understand time. Nguva yaunofanirwa kunge uchiita chinhu. Nokuti nguva yega ine nyasha dzakavhaile munguva yacho. Amen. Jesu akatoberekwa kwaari mwana mudiki. Kuitira kuti vasingagone kutenga mota vatenge mapamba. Munhu wese aipiwa chance. Tazvomba hamugone maserevhita munogona kukwanisa. Saka regai ambokambaira mukomana mumuroone serevhita. Hamugone motikari chaiyo munogona matoyi kugadzira chitoyi chewaya umupe. Kurati munhu wese pana Kristu akapiwa opportunity. Amen. Ukatozouya nematoyi ndakura kudai so anditore. Kwete kuti ndodada yanguva. Sazona kune vanhu vanokuti vanodada. Inguva. Nguva yakaida izvozvo nekugamuchira izvozvo hauna kuwana time yekuzviita. So ukauya imagine kuti unoda kuti ndafara straight masi unoda kutekera bhasikoro. Zviri pachena kuti ambofara chichovha. Achienda kunodina. Zvipo zvine chekuita netime. Ropafadzo yakavigwa mukuunderstanda time. Saka dzimwe nguva chinoende neusatana anobva akutaiwa ka zvino hazvina kumira mushe izvezviso. Tarisa kuti musha makamira sei, tarisa kuti zvako zvakamira sei. Saka kucheti madzimai kuti ngatiitei zvakati. They must understand kuti things are not okay. Inzwa. Ichokwadi kuti God speaks the right word in the right season. But that's a lower level. The highest level, he speaks a word to create a season. Yeah. Saka uchiona Isaac paakanzi gara iko kune famine. Not vangelo fit a season, but rather to challenge a season is not fit kuti munhu ave nemukoko. Amen. Namwe yatinayo church ndekushayiwa chizaroko chetime. Nguva mukunamata Mwari inokosha. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. So mukadzi zvauya kuzoita Jesu afara nazvo vadzidzi havana. Vanhu vakasakura muchechi vanopikisa zvaMwari nekuda Mwari. Vanhu vakaroverera Jesu vaida Mwari. Akarovererwa yekuti aitoti ndi mwana waMwari ndobva totokuuraira iwo. Wanoda ana mwana type yako. Vanhu vakaroverera Jesu vakatoti nhasi sabata toda kuchisa mutumbi pamuchinjikwa vakabata sabata vauraya Mwari wacho. Vanhu vanga vari serious zvekuti naMwari wacho vaitoita kurova vachida Mwari. Ukasakura muzvinhu zvinomweya unomisa basa raMwari kuti ndikusimudzira basa. Yeah, correct. Thank you. Yaitwa naamai ava inokuparidzwa. Hama dzangu mukunamata chiMuslim nechiKristu chakasiyana pakudai. ChiMuslim vane Korani. Zviri muKorani ndo zvatoita pari. Saka uchiona munhu wechiMuslim hakuna anovhura yake ministry. Azviite kuti pane imwe Muslim nyowani paside. Vano havana revelation, havana mweya, havasi spiritual. Vanogara Kenworth kwakawanda maMuslim. Vanga vane inonzi Ramadan fasting time. Na 1911 vaungana paset station otanga kudya vachida kuzadza kuti kutsanya mangwana. Asi zvemweya iprogram yenatural kuti ndekugara wakanoka. Azvina kuti mweya muchene ndibatsire kutsanya nezvekufika ndakatogunda sondodhonza. Vanhu vaidya kumatungu matiri usiku. Apana kuzviona. Zvinhu zvavo hazisi spiritual. Saka zvechiKristu manje zvine mweya waMwari. Saka pane nyaya yekuti pachechi hazvina kutaurwa, but Mwari ataura nemunhu pachechi pano. Amen. Iyo inyando yakaoma yekuti vanhu vanogara pasi utaiwa yenda achidaro iye Mwari achida kudaro. Ava kuti dai yatengeswa tambanherera very right ndoodha iripo kunamata kwezvokwadi kurangarira shirikadzi nenherera. But panguva iyi ndizvo here ndokaita nyaya. Vanhu vanogara pasi vakapikisa zvida kuitwa naMwari nekuda kwekuti vane kurongeka kwakanaka chakaipa kumurongero.
chechi ngaireka rongeka ngaireke kurongera mwari wacho. Amen. Munhu akava nechizaro kwaitanga akungwisa chechi iye atumwa naMwari kuibwira. Amen. Saka chinonzi revival haisi rival, akusunungukirana. Mwari vane zvavanoda kuita rumutsiridzo nechinhu zvavanoda kuchinja nekugadzirisa. But nekuda kwekuti hazvisi pamutemo yechechi, vanhu vanogara pasi kuti munhu akuona utomuzika pano. Anoziva kuti Mozisi paakatumwa naMwari kubudisa vana veIsraeri muIjipiti, iye ndiye akatanga kutobudiswa muIjipiti macho. Kune murume akamuti nokutengesa vauraya muIjipita iwewe. Mozisi auya kuzobudisa vanhu, akabudiswa nevanhu ivavo. Pamwe pacho Mwari vakakupa vision, vakakupa chekuita, vanhu vakasakura pakunzwa Mwari, vanokudzinga. Amen. Mukadzi akauya achiti mwana wangu anotswa nemweya yetsvina achichema kuna Jesu. Vadzidzi vakati kudii? Ishe mudzingei. Chinofanirwa kudzingwa mweya yetsvina, but nekuti havana simba vanodzinga munhu wacho. Yekunamata iri spiritual. Hama dzangu Mwari vanogona kutaura nemunhu pakati peda. Tinofunza kuti haasi Mwari. Why nokuti pamwe hazvisi kufita. Nokuti hatisati kunzwa munhu chipo cherufu. Chikristu chiri spiritual. Nyangwe tine zvatinonyora pasi panotidaidzwa. Kana Mwari vakupa, havakupe kuti upikise, vanokupa kuti uimprove. Hama dzangu kuimprove nekupikisa zvinhu zvakasiyana. But kazhinji vanonge kuimprove kutopikisa. Kala TV payakauya kwaiva neblack and white. Hakusi kupandukirana. Kuda kuudza vanhu tisheti ineredi manyeperwa nguva refu. Kala TV haipikisa black and white. Yada kuti chokwadi uchingobuda uchana. So there are times that the church yatakatenda kuti inotungamirwa nemweya. Mweya akataura. Mweya wacho anofetwa manje nemapepo. Mweya ati yatuirengawo. Aidaro. Unosada tukune vana. Judges chapter 14 verse 4. Samson anoti kwabereki vake, ndiperekedzei kuti muna ndine musikana ndakaona vanoda kundorora. Vabereki vake ndokubva vamuti, ko kuvana veIsraeri hakuna here musikana wawashaya akanaka, sei waakuda kundorora kuvanhu vasina kudzingiswa? Judges 14:4 yobva yati, for his parents did not know that it was of the Lord who was seeking an occasion to destroy the Philistines. Zvoda kuti hanzi vabereki vati havana kuziva kuti ndiMwari ari kumutuma. Saka vabereki vanopikisa vakatsika baba, vakatsika mushoko rekuti hatinoremba mumwe marudzi. Uyu ndokubva vati ndine wandaona ndoda kunoroora ikoko. But secret iripo Mwari haazvipikisi. Samson haana kubvira aroora. Vaitsvaga opportunity yekuti akanopfimba vakamuita raforwa mhuri yese. Aida kurova vakawanda chete. But vabereki vakaona sekunge mwana ari kurasika ndokubva vatomukotera scripture. Do not intermarry with other tribes. Washaya here kuno kwaIsraeri. Tine vanhu vanoziva shoko but vasisina Mwari. Ndo vanhu vari kuendera semuchechi manje. Ndokuda kuti achivhura but iye asina kuvhurika. Kungodaiso panotudia. Kungodaiso apa panotudia. Vabereki vaSamson vakati kuti mwanangu. Deuteronomy 7:3 inoti do not intermarry with other tribes. Washaya here kwaIsraeri musikana akanaka. Bible ndokuti nokuti vabereki havana kuziva kuti aitova Mwari. Pamwe pacho Mwari anoita zvinhu zvokuti ukasamvura Mwari unomuvhurira script omubatsira Mwari. Hauziva kuti Jesu paenda kuEmaus kune varume vakafamba navo vakatanga kumuudza zvaJesu, iye ari Jesu. Akashumirwa Jesu kuti padivi vaimubhabhatidza. Wakaparidzirwa Jesu. Kune mutsvairo muJerusarema tinaisha vari kutenzi Kristu vakadzi vaida kuguva vamusha. Jesu akarohwa nemeseji yaJesu. Vanhu vakashaiwa mwese muenda Mwari wacho anototi ndoudzwa. Glory to God. Mukadzi zvaari kuita izvi asi kugamuchirika. Hazvisi nokuti naturally munhu apiwe chipo cherufu. Saka zvaaita zvitsva but ari Mwari. Iro shoko robva rati, behold, I will do a new thing. Isu zvinowana hatidi. Motikari iri magirazi mairi, so pane kanonzi kavhiyomira
newindscreen. Kavhimira ndokupota kutarisa kwabviwa. Urunyanya utariswa kuwindscreen kumberi kupenda. Ukatarisa pakabviwa chete. Woignore kuenda. Unogumana nefuture ukolite. Zvakanaka kuziva kwatakabva. Chakanakisa tine kwatiri kuenda. Takuda kuziva kuti Mwari ari kudi mugeneration. Unozvati pamazuva aJesu, vanhu vese vakaporeswa naJesu, hakuna anga neHIV. Haisi revelation, HIV yakatozama manje. Yakaisipo. Vari pahealing dzese dziri Bible, hakuna wapora HIV. Because yakaisipo. Chakune zvinhu zvinogona kuuya nenguva. Amen. Mukuramba shanduko, zvirwere zvinotoshanduka. Nyakristu asikade kushanduka mafungiro. Chirwere chinosvika pakudaiwa kwani chinyowani. Hakuna ngapora COVID mazuva aJesu. Yakaisipo. So nguva madispensation etime ane zvinhu saka uchiona kuti ndwaka isu hatiite zvine Bhaibheri. Isu tinoitwa neBhaibheri kuti tiite zvatofanirwa kuita nhasi. Kana pane anoti ndinoita zvine Bhaibheri ndikubatsire ndikukotere paunofanirwa kuita parokupotsa. MuBhaibheri umu munhu anga akapfuma straight, Solomon anga asina foni. Iwe unayo. Hauite zvemuBhaibheri. Job mapfuma yake yese anga asina mota. You believe God for a car. The God will be under the motor. Uwemazuva ano. Kota kama Job mali kudama jongo unaisa kupi. Haukuita zviri muBhaibheri. Uri kudzidza zviri muBhaibheri kuti uite zvinofanirwa kuitwa nhasi. Aisatibve pashoko wakabva kudhara. Lot akarara nevana vake, iwe usati warara nevako zvirimo. Hauiti zvemuBhaibheri unonyepera. Ita. Unoti vanhu vemuBhaibheri vaipfeka sezvawakaita izvi. Kana kadressing chaipa unokuita zvemuBhaibheri kana kauwani. So nhau ndeyekuti kunzwa zviri mushoko kuti ndizive zvandingaita unhasi. Give us today our daily bread. Atini chingwa cha nezuro toda cha nhasi. Nokuti machallenges anezuro antoda unyasha dza nezuro. But nhau ya nhasi inotoda nyasha dza nhasi. Saka Baba muchiti thy mercy are new every day. Apana shanda kuindustry Bible. Kana wewe wanokwagriculture chete kumonde mudini. You believe God for an office and promotion. Ajimo msho. Amola. Anajenga kwa hiyo fuza mwombe kwa Labani. Hiyo fuza mwomba hudi. Uruda office. Na mwari wekupira. Wekudara wemombe hakuita zvoma office kuti nasi. Unati muna mwari macho kune zvicha zvirimo. But church inogona kupikiza zvinoitirwa Mwari. Nokuti zvicha vane zvavakajaira zvekudhara. Jesu anga asingaparidze nemaiki. Saka dzimwe chechi nanhasi dzine matambudziko ewayo. Vakaona maiki vanoona Satani. Vada kuita zvemuBhaibheri. Taingorova akadaro. Vakaona mainstrument anoridzwa vanoona Satani. Waingoti vanhu vaingoimba hozana yavo. We need to understand the times. Wrong use of property. Ite kuti property ive wrong. Muna kabaya mune banga renda kujeni. Ini mapanga dine 5 and 6 kwa ndozote asikuchekisa vanhu. Ndikuchekisa beef. Right use of property. Muna mbakutoda zvakawanda. Namo zomati macheche mazana. Bada mali Jesu anga singaite zvemali. Unakunzwa mushi. Aitona sekitani treasure. Anga ni company aiwa. Hano ministry ya Jesu yenye sina business. Yaito kusana business chitu wenkulu wefaita treasure. Understanding the times. Kuti vangeli ndene mahara. But kudishike kuwana na kuchipa. The gospel is for free. But the means to take the gospel is not free. Sawana nemwe nguwa Jesu akati nemwe unotora dongi. Chichi yake ende akashota transport. Anointing ilipo, but akamoshota dongi. Vanhu vakatuma nemwe unotora dongi remwe munhu. Hauna mutara hanzi pendai kana kubvunza noti sheva norireko.
kudzoka. Alina kudzoka. Ena unoverenga jongi parakatorwa kuti ndakazodzokwa naro here. Asi meseji yanga kuti rinodzoka. Pakatokura munhu jongi rake. Ngatichisiye chimwe chisabhuku. Pachanozoiye paachadzoka anzoona wakagara pabhiza rake. Ndofunga ndiro. Wazvarevi nemazvi. Hama dzangu kunamata iri spiritual. Tikagumira kuti apatindaya zvakanaka kurongeka. Chakaipa kurongera. Nokuti neimwe nguva anogona kuda chinhu chamusingade iye ari Mwari. Ari kutoda perfume ima musikuda kuti apiwe. Yeah. Amen. Chechi inofanira kutungumirwa mwana mweya mutsvene. Tinzwa kuti mweya ari kudei. Unozvati vana vechikoro vanogona kusaziva kuti headmaster hapo. Why? Because order yepachikoro inogona kufamba. Break rikakwana, dare rinorira. Lunch ikakwana, bhero rinorira. Vakapedza manheru, dare rinotoenda kumba. Hakuna anomuziva kuti headmaster hapana. Angatoziva maticha vanondocheka kumastaff room. Zvazvinoreva ndeizvi. Ukasakura muzvinhu zvaMwari unofunga kuti Mwari aripo. Because vanhu vanotopupura, vanhu votoimba, votoparidzwa, toenda kumba, iye asipo. Vakura mumwe ndinotoziva kuti zvinhu zvedu. Chinhu chedu izvi. Chechi hairegere kuita Mwari asipo inoita. Pauro asvika kunonzi kuAthens, ndakaona pakanyorwa kunzi kuna Mwari asingazivikanwi muchechi. Iye asingazivikanwi sezvichitsva. Jesu akati kuna vamwe, muchatitadzika madhimoni wani muzita renyu, anjavati endai pamaitira mabasa enyu. Chaitoriko imwe deliverance yekuti iye asingakuziva uchiita. Usingamuzwana naMwari uchidzinga namadhimoni. Chandaya kuzoparidza pano, let's grow in the spirit. Amen. Ngatikurei pamweya. Takuda ukereke nevanhu vanouya kutaura Mwari chechi. Vanhu vakamirira kuti Mwari anokutaura kana kuchiparidzwa. No problem yatanayo. Ndokuti kana usina mukana wokuparidza nokuti Mwari hataure through preacher, anotaura through vatendi. Pamwe pacho you're not a pastor, you're not a preacher. But ukakura pamweya Mwari vanokuudza zvekutaura kuchechi. Ndakaibva chechi yekugara inodhanza vanhu vaipaisudzwa vanhu vari kuti mweya ari kunzi. Wazvane zvino usiri pastor utaure. Kana mweya akataura iwe utaure. Saka uchiona kuti pane nguva yekuti tine zvatiri kushota. Kwete nekuti Mwari aswera pakati pedu. But takaisa mastructure yekuti kana usiri pastor gara ikoko. Tizotaura kuno. Iye achitaura ikoko. Peter paakabuda mujeri akanosvika kumba kwainamato akanoka akanzwa noko aiva musikana ainzi Rota. Madhikoni arimo haana kunzwa zvekuita Mwari. Pamwe pacho ndinoda murume inini ainzi Eli zvanzi anga ari muofisi make. Mwari ndokubva vatanga kutaura naSamueri akarara pedyo naAreka. Samueri paakaitaura naEli, Samueri akaudzwa naEli kunzi kana Mwari vataura usandivanzira. Nani pane imwe nguva Mwari havashandise ofisi, vanoshandisa grace. Handisi kuti Mwari varenga ofisi, ndati pane imwe nguva direction yechechi iri kumunhu asina title. But nokuti tinoshanda nemasystems, pane pekuti tinopikisa Mwari nokuti ataura wacho haasi mufundisi. Let me be humble enough. Church haisiya pastor ndiye Mwari. Mwari akasiya bishop muofisi akataura naSamueri zvakuda bishop vanozvinzwisisa kuti pamwe pacho nyasha dzaMwari dzinogona kushetuka makola nemaofisi edu dzobata kuna sister, kuna mama, kuna gogo. Mwari otanga kutaura zvinhu pachechi. But nokuti hatina kuopen that room. Because inoshanda nemasystems. Iye vanhu vakapikisa mukadzi uyu vanhu vanonzi maapostles. Ari kupikiswa anonzi prostitutes. But aita the right thing. Systems are dangerous. Amen. Amen. Tinogona kuchibodza tine matitles. Ndinogona
kusafamba zvakanaka. But as long ndiri pastor munoramba kuti pastor. Andika chitomboziva ndimwari kuti handisina pastor. Pulpit munondipa mureke vanhu ndimunokuwara wonenda kutora kwete kumusoro mumusoro. Zvinototora vakura pamweya kuzwa kuti akamwari havachataura tsano ndo vakutaura. Unozwa kuti zvakutaura asi zvokumusoro nezvokumusoro. Unoona kuti giriki somusoro zvikara. Chikoro kwakaendwa zvisoro. Vakara mukadzi ari kupikiswa aita zvakanaka, but chaaita chacho chakufadza Jesu kwete vanhu vari muchechi. Chechi ngaizive, vanhu ngatizive kuti chechi ndeyamwari. Uye mweya mutsvene unogona kushanda nemunhu chero ari munhu. Aiwa, kana Mwari vakataura kuburikidza negwenzi komunhu, gwenzi rari mutikoni rari rente. Pamwe pacho muprofita akagara padhongi, Mwari vakamunyima kuona vakavhura meso edhongi. Dhongi ndiro rakava profeti. Profeti vakatanga kuprofitwa nedhongi. Vanekuda kuti ndiro ravakagarira vatende manje. Ezvino Mwari pasi pako hauzvitende kuti akuonawo. Unoziva kuti maprofeti tisu dhongi raakuona tsana. Pamakuenda umu mukasateerera dhongi munochira mahara. Dhongi rawayo tine vanhu vatakatsikirira so. But Mwari vaarikuda kushanda nawo kuti chechi iende mberi. Hama dzangu chinhu ndechamweya ichi. Chinhu ichi ndechamweya mutsvene ichi. Ngatibve mukungwara nekuronga kwevanhu kuti basa raMwari ripfuurire mberi. Ngatiitai Mwari, itai sezvamunoda. Baba, itai sezvamunoda. Tikaregera kupa Mwari mukana, tisu tichataura iye akanyarara. Glory to God. Glory to God. Ndemazuva kundaenda unoparidza mustreet, ndiri mukombiso, vanhu vaitanga kutaura nyaya. Mweya mushora kuti ndizerezera kuti meseji yamunoparidza nhasi nyazoteerera zvitaura rumako. Ndakazviona kuti pamwe pacho Mwari wakashanda nema-enemies. Gideon akatoudzwa kuti tora muranda wako pfuura. Gideon was a man of God. But Mwari vakati handina meseji yandiri kuzoririsa through the people of Israel. Ende unonzwa kuti vaMidhiana vari kuti kudii. VaMidhiana havana mate, ma-enemies eIsrael. But Mwari vakati ende unonzwa muMidhiana. Asvika ndokubvanzwa vachiti narota chingwa chibhari chichipaza misasa. Zvikanzi hakuna mumwe munondo waGideon. Hama dzangu Mwari akashandisa vanhu vatisingatembe tinoparara. Nekuda kwekuti tine masystems edu kuti anotaura nesu. Nokuti tisu vabhishop, tisu vafundisi acho. Mwari anotaura nekereke newaada. You don't lose anything to give others opportunity to shine this fire. You don't lose anything. But the church of God will grow. Amen. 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 Sanjimuza kuti munhu anokosha, no matter title, no matter chi, munhu wese ari munhu ane mukana kutoshandiswa naMwari kuti basa raMwari ripfuurire mberi. No matter ichembere mukomana musikana, Mwari kana ada zvake. But dambudziko redu nderekuti hatidi kuona mukadzi achipa Jesu perfume tiripo. Tinaona kuti aiwa ungaite iwewe tanga waunza kuno tinosvikawo. Kurongeka kwakanaka, kumurongera kwakaipa, kunongaya basa. Amen. Ora Jesu chechi nekurongeka kwayo Mark 16 yakabva yaunganidza zvinonhuhwira vakagara pasi. Topule chama dzangu ishiwe ndikugoti ndakuendesa pakunosvika asiko. Uya kurongeka kunokupotsesana. Vakuda kuti Mwari tabvisa matitles nekugona kwedu taura ine kereke yenyu. Pane nguva yakuti Mwari vakatombotaura, but muromo wakashandisa ndo munhu asingatendi nekuda kwemastructures nemasystems. Saka Mwari vachataura vatombonyarara. Mwari vakataura, chechi haina kuzvinzwa nokuti ataura wacho. Imagine kana chiri chifere. Uwana bhandira nyora kuti chaiva chifere. Zvorati pavadzidzi pane 1 or 2 vatoziva. That's why vasiri kufara nazvo. Pana asiri kufara, but nyasha kana dzaenda pamunhu, munoramba vakabatira zvaaita, mukangano zvaakuitiswa naMwari. Kana Mwari vakumushandisa mumba yavo, imi mukabatira zvaakamboita, munosara.
yes. Sanda kuudza kuti tese tine nhoroondo dzedu. Ndaudza tine maniki nemasingaite. Amen. Ukati maniki nemiyangu chaishai. Unofungidzira kuti handisimufundisi. Amen. Aibva nebaya. Kwamareza aicheke imoyo. Aita nareza. Vunza kuti vaivunza munotuzu. Marakanaka kuona ndoendechitara kunyika. Because chifeke cha perfume sawatomira ngeza ashite ayatambiswa yakazodi zvanzi manje kwese uchaparidzwa vhangeri yemukadzi dati muiparidza hamuna chinobohwa chekuti ubhori unonzwa uchaparidza taura nezvo esani ngaita zvokufinura vanhu kuti kana mamuparidza zamuzara zvana Peter zvana James zvana John taure zvamugeva. Amen. Mweya mushena anechirevo kuchechi. But chechi yakamisa kutaura kwaMwari. Saka Mwari anosvika pakuti beta kunyarara because masystems awo ari kushayisa Mwari mukana. Amen. Amen. Neimwe nguva Jesu akamudika ne 12 years. Vakadzokera kumba vakamushaya vakadzokera kuchechi. Vanzi vakamusvika ari pakati pevakuru achitaura. Chakaita kuti vabereki vaende musangano wanga wapera. Zvokuti Jesu akatozotanga kutaura musangano wapera. Vana kuti musangano Mwari ungomiswa pa. Unotaura nyaya dzawo musangano wapera Mwari unotangawo. Saka wana nedzimwe nguva Mwari pane pavakatendera munhu babhatidzwa murodhi kuti chechi. Filipi akatumwa muranda waKandasi akatevera munhu murodhi akanobhabhatidza munhu murodhi. Pamwe pacho Mwari anotangira vanhu panze muchechi hakuna chansi. Filipi haana kupiwa mukana muchechi. Mwari vakatomupa meseji kurodhi nekuda kwekuti kune masystems. Oh my Lord. Thank you. Akamuti Mwari haashandi nevamwe vanhu kunze kwako ndiani. Akati Mwari anotsvaga vanhu vane chiremerera kuti ataure ndiani. Kurongeka kwakanaka chakaipa kumurongera. Tinotadza kuenda mberi hama dzangu Mwari achitaura ane direction nefavor yechechi ane chiprofita chekereke. Vanhu pfungwa yedu ndeyekungoti kana uri iwewe yautaure through masystems edu tozoiona tozoisvitsa kuvanhu. Mwari anosvika paanovhetwa nemunhu kuti ndiye chaiyeyo. Imwe breakthrough yatakatadza kuwana Mwari akashanda nevamwe vamuya zvavo vatinotoziva nenyaya dzavo but nekuda kwekuti ndivo vauya neperfume zanzi yatambiswa. Chechi ndokubva yazvinogara pasi zvandisi zvinoti Jesu haazonzwe navo vanhu unganidzai pledjai mafuta tiende nawo avo kuguva kusvika siku. Tinoshaya ropafadzo nekuti takadzvamirira vamwe vanhu nokuti havana matitles. Tinoshaya kunzwa Mwari nokuti takati vanonzwa Mwari ndinhingi. Hama dzangu chechi ndeyaJesu. Mweya Mutsvene unoshanda nevanhu. Tikatendera Mweya Mutsvene kutaura pakati pedu tine kure kwatinoenda. Sure, my time is done. Vabereki chaivo pane nguva yekuti ukanzwa mwana wako achitaura pane zvaunonzwa kuti mwana haasiri akutaura. Vana vanotaura zvaunonzwa kuti zera rake hafunge izvi nekutaura izvi. Hamusana musangane vana vakadaro. Unochida satumwe. I had a challenge kubva kwangu one day. So ndakaenda kwandakaenda ndakaenda kumusha. Pandakadzoka kumba asvika ndine hasha ndikasvikogara mudaini. Mwana wangu anzi divine komana akakanini. So I did. Ndi unomurisa mama kubedroom. Sure ndo zvanofanira kunge tichiita bhati. Ndakazoti haasiriyo. Ndakafuna kumibhatura. Ndipa maquestions anezona kuti aiwa zerera. Usapane pakuti Mwari unoshandisa miromo yachechi. Kukorekta vanhu vakuru. Iwe wakuti vakuru chete ndotaura wanaona Mwari. Mwari waAbhurahama ndiye futi waIsaka. Ndiye waJakobho. Anoshanda nemunhu aripo panzvimbo. Iye atori Isaac. Wakamboshandwa naAbhurahama. Ndiye Mwari mumwe chete. Chechi ikasaziva zvemweya inovhara Mwari wacho kutaura. So Gideon akatonzwa message kuma enemies. Yokati Mwari hatauri through your enemies. Anotaura. Gideon akatonzwa chiprofita chake kwete kuchechi.
kwete kuba kwa Israeli. Enda unonzwa kuti vaMidhiani vari kuti vacho vakakumakai ndavo mushanda navo. Zvanzi azviti vakamira pasi akarumbidza Mwari. Akazwa kuti confirmation yaita. Mwari vatipa kukunda. Kwazvinzwa nani Gideon nevanhu vatisingafani. Mwari akada munhu wasingafariri unoparara. Bali nguva yavanoti Mwari afana kushanda nevanhu vetimu rangu. Chikwata changu. Mwari pamwe pacho anogona kushandisa muromo weMidhiani. Shei chinofana kusvika painonzwa kuti muMidhiani ataura achidai ndimwari. Yes, correct. Ora tichimva kana vaprofita ndarota chingwa chebhari chikupaza misasa. Mumwe wacho nokufata hakuna mumwe ndi Gideon. Vaziva sei kuti Gideon asarudzwa naMwari? Nokuti Mwari akamusarudza Gideon kwaIsraeri. Haana kunama maposta kuvaMidhiani kuti dzari kuuya Gideon kushanda naye Gideon mazuva ano. Yaiva confirmation in spiritual. Pamwe pacho Mwari anobva kwese kwaunotarisira. Pamwe pacho Elijah amirira Mwari zvanzi vakaita mhepo zhinji. Pakaita kundengeneka, God was not that way. But God through a silent voice. A silent voice. Yekuti zvamusingatarisire, zvamusingabvira mafunga kuti Mwari angashande nazvo, unotaura nevanhu. Isu hatiko kweso, tine structure yedu. Mamirire. Saka tichamupotsa Jesu. Vakaenda kuguva vakamushaya. Enda kumane kunyara rodza kwachitaura kuti utamupotsa. Kune kuna chechi inosvika pakuti Mwari unomupotsa zvayo, but akataura kuti Ishe vachanzwa. Pane zvinoitika ngatinamatengu Mwari vachataura. Vagara vachitaura. Ndimi muri kutipotsesa. Unozvari pamwe pacho. Sorry kumalidha. Toda kutira pale panapa. Ngataure choshe. Jesu akawanza chingwa nehoyo. Vanhu vakadya. Akawanza chingwa nehoyo. Vanhu vakadya. Asi unoziva here kuti pamunana iwoyo chakasara sema left over chingwa hoyo dzakapera. Ndiverenge mushi. Zvanzi vakaunganidza chingwa chakachasara chakakwana mabhasiketi 12. Hoyo dzadziri pamunana chaipo. Hoyo dzakapera. Chakapedza hoyo chii ndikubatsire manje. Vadzidzi vake ava 3 quarters yakatorwa kudhamu. Inotoziva mabhaya. Zikangosara hoyo itani zvaita mabhasiketi. Let's respect each other despite titles. Vakuru ngavalemekedzwe, but vadiki vofuti ngavati munzvimbo yavo. Nokuti vanonamata Mwari watinonamata. Vane nyasha wofundisa dzatakapira. Unozva chandakasiyana newe chinhu 1. Mwari akaonita muparidzi. Chatakafanana chinhu 1. Tine kodzero dzakafanana pamberi paMwari. Tine vana vaMwari tese. Pamarights we are equal. Chatakasiyana magifts. So musaparidza kuite lesser than me. Why? Nokuti Mwari ane dzimwe nyasha dzaanogona kushanda newe in a certain area. Yes, correct. Gadzirisa kereke yako. Because mwana changouya so, saka vanywana ndambopirwa vaite zvinhu zvavo. Ungati akamubva kubhawa rake nepefini yake. Unyowani baba. Vambishi. Fair service. Wakufadza Mwari. Vadhara varipo. Aisi vanyowani ndenyasha. So wakani ma-10 tani ma-15. Tena bodi walita makore ako. But Mwari wacho pamanongoti makore pa sides. Newcomer.
perfume yozodza Kristu. Tinetsika dzedu ati hadzisi kumwerera Mwari. Mukadzi weSamaria chinoita kuti anyime Jesu mvura itsika. Aizi tsimeni ndiramba kuona Jacob. Masamaria neMajudha haadyidzani. Masamaria neMajudha haadyidzani. Haasiri agadza murawu wacho akaberekwa zviriko. Yeti awanirwa nyasha dzekusangana naMesaya, but akuminimira tsika. Jesu ndokubva ndokutotara naye ndiye Mesaya. Wauri kutonyima ndiye Mesaya wacho. Saka uri kuninyimirei. Takaberekwa zviriko. Masamaria neMajudha haadyidzani. Takaberekwa zviriko. Hatidai. Ko Mwari kana akudaro. Ndinganibatisa kusotokodza mushana. Hakuna revelation inopikisa fungo yaMwari, but kunoita revelation inokuva. Saka tinzi revival. Pane zvinoda kuutsiridzwa so. Pane patinogona kupotsa Mwari. Ndikuda kuti masasakisha vedu. Kuti aiwa but because munyowanisa ngamumireko. Akazodai. Saka ndafara baba pamati muchecha kuna muenzi. Vaenzi kwatiri kuna Mwari ndomagara. Waziva sei kuti pane kwaari namata pane kwaari. Kungopinda muno hakuna munyowani. Alingandaure chinhu chatakaona munyika. Tiri muvhangeri ndakaponiswa nenyasha ndaitenda kubhawa. Tiri kubhawa tatakapusa zvekuti paigona kuuya chifeyo pabhawa chabva kuChinoi chauya kuHarare. Taiti kwauya munyowani. Munyowani zva muchacha. Iwe masindi ya Chinoya. Akona wachingu. Mwari ukatuma munhu kuzotaura munhu, ukatuma munhu asingapinde pano, haatendera. Tidano. Saka tikakura kamwe tinogona kuzvinzwa. Mwari anoda kutaura kwatiri. Ngatinamate unotonzwa mweya yachinopupura. Kuti ine message ndauya nayo nemunhu asingapinde pano. Pane kuda kwezvinhu zvedu kana kuti ane message yako. Pano kuti isusu. Aisiye muchechi ndiye Jesu. Anozwa kuti nekuti kuno uchiri kunamata ndiani. Varume kunyika kune zviriko, kune machallenges ariko. Unoeduka zvokuti vanhu mushaka kuti nemushimere kwese kwaita muupenyu kune machallenges. Saka ino usakujaja vanhu. Asi kuya kuchechi chakamubvisa kuchechi ukachiziva chikakuhita iwewe. Haupapindi futi panapa. Kurarama kune nyaya. Unatadza kushinga imba yake 2 minutes akangobuda haachashinga. Ukasangana nezvaaisangana nazvo hauna kushinga iwe. Vanhu unojaja kuti havana kushinga mudzimba dzavo. Vakati 2 minutes akabuda ini papa pangu ndinofirapo unofa zvezviwa kana zvekutamba. Position yake ni kutesiti vana vamwana. Tinobatsirika. Thank you. Unazapani nguva yekuti Mwari vanotaura naSara. Musoro wemba kurumeka. But Mwari vakaenda kuna Sara vakati uyu mukadzi Haga nemwana wake Ishmael ngavabve pano. Uyu ndokubva anoudza Abrahamu. Kanzi Abrahamu yakamunetsa nyaya iyi. Inda Mwari ajamba kutoka kutora nemadhamu. Mwari vanozoti kuna Abrahamu zvataura Sara ndizvo. Nokuti tine vanhu vekuti Mwari akasakonfema hativatenderi kutaura. Mwari kwakutoudza Abrahamu zvataura Sara ndizvo. Uyu mukadzi nemwana wake havasimo vadyi venhaka saIsaka. Nokuti Abrahamu aiti ndoshanjika dzebarika idzi. Ataudzinisa maini. Uzapani paumujaja Kanani Mwari vachitaura. Akaita kuti Haga naIshmaeri vadzimwe ndiSara. Angaudzwa naMwari. Bali paakaisvitsa kuna dhedhi. Akazviti ndoshanja. Kusvika Mwari watotayo yataurwa naSara ndiyo. Tine vanhu vokuti Mwari anotovashandisa. But nokuti isi hatina confirmation yaMwari hatigona. Amen. Samuel message yaakapiwa ufunge yanga iri dangerous. Yanga iri yekutsura bishop vana vake. Amen.
Bishop Eli Mukuru pachechi ndiani vana vari musikazi wofini na Phineas message yekutsura vakomana yakapiwa Sunday school. Fune zvimwe zvinoita Mwari so zvakaoma. Mwari anenge anogomakisa mufundisi wacho achisimudzira kamufaro. Isaiah akaprofita kuna Hezekia, gadzirira wakufa, that says the Lord. Mwari vakatidzoka muwedzere 15 Mwari anenge makisa taprofita rufu takuwedzera futi makore. Uyo akaprofitwa hanzi akatenga kumadziro akanamata Mwari rangarirai mufambiro andakaita. Mwari ndiwati prophet itimi yamaprofita yeprofita zvokumhanya hafe dzokera mumodzera maprofita dati profita akaprofita rufu within 2 minutes ndokubva aprofita futi life kunge ane confusion makisa muprofita kune type inonamata iyo chiprofita chinocontrolwa neprayer sometimes kana ukaprofitwa rufu yeda unoti Mwari unotaura kupera muprofita anandidokera time yawaprofita rufu haijairwe zvokudaro yonozo zvakunana siri kufamba ndoda kundiso namata munhu wese ari muchechi anokosha pamberi paMwari. Hakuna muenzi, hakuna munhu asingagona. Mweya mutsvene unoona kuda kushanda nemumwe wedu pano kuti kereke ipfuurire mberi basa raMwari nemberi. Nekuda kwokuti vadzidzi vari mumba havana kufarira yaitwa nechifemo. Svika Jesu ndiye akazochitsigira kuti aiwa zvaaita zvakandinakira. Chechinovati isusu kana ukanzi waita chianoronga toedza futi yedu mafuta. Mafuta echechi akatadza kutambirwa chifemo atambirwa. Hama dzangu masystems edu anoona kuita kuti tisasangane naMwari. Mwari achisangana nevanhu vatinojaja. Mafuta kuguva haana kuva Jesu anga asiko. But mafuta akatambirwa nechifemo. But mafuta echechi akashaya kugamuchirwa. Pamwe pacho wakapindwa nechechi hauna kupindwa naMwari. Amen. Thank you. Chakazara maoni chechi kuti Mweya Mutsvene. Yes, Lord. Yedu ingoti Mwari. Thank you. Takabva nayo kure. Ichi kutoenda kure futika. Ine kure kwainoenda nambobira. So mumazuva edu. Wai hata unekereke yako. Amen. Thank you. Church. Alipa balance solution. Yeah. Let us respect each other. Never know man. Church ya Jehovah. Dzimwe nyasha dzatiri kupotsa ndenyasha dzekuti Mwari vaida kushanda nevamweni pakati pedu apa but hazvina kuvatendera. Takanonge hazvisirizvo. Takanoronga mafuta edu haana kutambirwa. Ende ndo zvakapira vanhu vakaronga mafuta akasatambirwa havadzokatora chokwadi manje kutambirwa hama dzangu atazonyura mudhara tamushaya. Unoona kuti kushingira mudhara akaposwa chifere mafuta akatambirwa Jesu akafara mafuta akarongwa nechechi akaendwa nawo Jesu akanoshaikwa. Wanofunga kwamudzi wabva aisha wagamuchira kunokomborerwa unotozonogorera pera asi ukomborerwa wani pakazoita ane makuwa kuinga shiviri yanozouya kuvanhu vanje kuti tiri kukuvara pano ishe havasi kubatika. Munamato wako ni wangu masikata anasi yekuti wandipe kuzvideredza nditendere Mweya Mutsvene kushanda muimba yake. Mwari tipewo mweya wokuremekedzana. Titendere Mweya Mutsvene kushanda mumba make. Mwari tipewo mweya wokugamuchirana. Titendere Mwari kuita basa mumba make. Hama dzangu tinogona kumisa zvinoda kuitirwa Mwari iye Mwari achida kuzviitirwa hake nokuti hasi kutenda vari kuita tine zvatinofunga nekuziva achada kuzotsiridzira kuchechi. Let the Spirit of the Lord lead the church. Isu ngatiteverei pfungwa yeMweya Mutsvene kwete kuti Mweya Mutsvene atevere isu. Let's submit to the Holy Spirit. Ngaaite kuda kwake, ngaatungamirire chechi yake. Mwari ngaashande nevanhu vaanoda. Mwari ngaataure pakati pedu. Ngativhurei mukana wakuti Jehovha taurai kereke yenu tiri pano sevana venyu
I want us to pray. Can we stand? I want us to pray. We are humility, we are humble. We are one family. We belong to Him. That is Him. We are lead the church. Father, we pray in the name of Jesus. Kereke ndenu Yesu church ndenu moyo wangu kuda kwenu kapitwa shanda ile bamunoda na umwana tipe yo message tipe yo mashoko nururai chiporofita chamakata ora kuna Joel kujichaburura moyo wangu panyama yose. Father, I pray for the prophetic grace to rest upon sons and daughters. Father, we open the door. We open the door. Wamunoda mwari kupa message kutaura nao kuti basa renyu mpurire mberi urongwa wevanu ngautsikisirwe kurongwa pamwe yamutsvene mupfurire mberi kungwara kwedu ngakutsikisirwe kushungirira kwedu mweya mutsvene kuoneke. Baba ndanamata nokutenga Spirit of God lead us titutungamirei Jesu titungamireiwo mweya mutsvene titungamireiwo Baba taurai kukereke yenyu kereke ndenyu Jehova ropa rakaenda nderenyu ndimi makafira vanhu vari muno tasarenda pamuri Jesu tasarenda pamuri Baba taurai kuchechi yenyu Mwari taurai kukereke yenyu Baba tirekere kuva nemweya wokukakavara tive nemweya wokuremekedzana tive nemweya wokuzvideredza wabada Mwari kupa shoko kukereke wabada kupa chiporofita kukereke wamapa chipo nyangwe chakuponesa wamapa nyangwe chipo chakurota hope ngatirotwe nevatana vadiki nevakomana nevasikana ngavapiwe mweya wechiporofita vakareva mabhuku raJoel. I'll pour out my spirit upon every flesh, sons and daughters who prophesy. Vatana vacharota hope Baba ndinosarura nyasha vatana vape zviroto pamusoro pechechi yenyu vatana vape zviroto anagogona nasekuru vapei hope dzine chekuita nekereke vapei hope dzinotsiura nekudzidzisa chechi vakomana nevasikana ngavawane chiporofita tazarura nyasha takupai mukana mweya mutsvene. Take charge, take charge, take charge upon this church. Take charge. Tungamirai mweya mutsvene tungamirai Baba tatema nokusikapo muzita raJesu. Amadzangu namutenda Mwari zvikuru waiwegare wakitire nyasha tanamata zvirimo mushoko. In the last days I'll pour out my spirit upon every flesh. Sons and daughters will prophesy. Apana kuti prophets will prophesy. Pamwe pacho Mwari avashandise title sons and daughters will prophesy. Apana kuti I'll pour out my spirit upon prophets, sons and daughters. Kereke ya mweya inotungamirwa na mweya. Vakomana nevasikana nyasha dzenguva yenu ngadzive pamusoro penyu. Mwari ngavakushandise. Vana baba vanangogona nasekuru zvanzi kuvatana ndichavapa hope vacharota hope. Kereke ndeya mweya taakuda vatana vanouya kuchechi kwete pakupa testimony chete vanoti hama dzangu ndakarara Mwari vari kuti taakuda sekuru vanouya kumberi kwechechi voti ndine item yandinayo mweya mutsvene vandishandira madekwana vakandiudza kuti chechi ngaitsaye chechi ngainamate. Taakuda kupa mweya mutsvene nzvimbo yake. Taakuda vakomana nevasikana vanoti ndakagara Mwari vandipa vision vandionesa kukura kwebasa Mwari vandionesa zvatinofanirwa kuita. Ngatipanei mikana tiri mumazuva ari kudururwa mweya naMwari. Ngatiregei kumbudikidza mweya mutsvene ngatiteverei zvinodiwa namweya kwete kuti mweya atitevere isu ngatizvininipisei sevanhu titeverei muridzi wekereke. Mwari wakudzwa muzita raJesu. Amen.
ngatigwepayo chipo chekutenda muranda waMwari aguma kutumwa naMwari akashumira pakati pedu. Zvinofadza sei Mwari wekudenga wavaitire zvakanaka muzita raJesu. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord. Kana nyasha dzauya hazvigone kuti udzokere wakadaro. Unofanira kupora, anorwara ose anofanira kupora, nekuti pana Jesu panorapwa vanhu. Hakuna chinoramba naJesu Kristu. Tauya tichiziva kwekumhanyira. Leo hatigone kudzima zvakanaka zvaMwari, hatigone kurambidza kufamba kwemweya mutsvene. Pane vakanga vachifamba naJesu, mukadzi waibuda ropa for 12 years. Vakati mungati makumu asiko, asi chokwadi chekuti vakanga vachifunga kuti ivo vana Jesu, bati mukadzi uyu nekutenda Jesu akati pana andibata, ndanzwa simba rangu kubuda, kureva kuti munhu wese anoshandiswa naMwari. Ngatiregei kuvhariridza. Mudiki anoshandiswa naMwari, mukuru anoshandiswa naMwari, medium size vanoshandiswa naMwari, especially vadiki. Ndosaka kuchitwa ndichiti kana uchiuya nemwana kudedication, uya naye nababa neveukama, nekuti mwana iye achataura mamwe mazwi anokunetsai ukatadza kufunga zvakanaka kuti Mwari vanotaura nevadiki. Vadiki havane chavanopomerwa. Isu tine miromo yakaipa, tinotaura zvakawanda. Mwari vanoziya kushandisa vanhu vakadaro. Naizvozvo ndinoti Mwari werugare muguta rino ngamushanduke nekuda kwerevival iyi. Mwari werugare akuitirei zvakanaka. Shoko rabva kuna Mwari, shoko rabva kuna Mwari. Vamwe havasi kuzvitenda, bati ndiri kukuudzai kuti shoko rabva kuna Mwari unorindwa pahana pako. Ngatingotendai Mwari. Moyo wangu wazadzwa, moyo wangu wazadzwa. Pane asiri kunzwa zvakanaka here ari muno mukereke? Moyo wangu wazadzwa. Ndafara nekuti Mwari vanotaura chokwadi uya.